achaomisa rimwe saiti akutoramba kuyamwa nenyaya yekuti wamubvisa unonaka wakutanga kubuda wakumwisa kutanga mvura. Saka namai papo ndisandinyatsopindira papa ndina kusvika pambada kusvika tinokurudzirai munototenderwa kutesta kutosvinira mukabude motesta ndokuti unzwisisa ukanyatsonzwisisa kunaka munoita mukakawo nyime mwana mukaka because unonga kunyatsoziva kakuti hei ndosaka munhu mwana ukaona amwe mukaka zvokuti wakunaka unoona tumakumbo tunotanga kutambiswa tumaoko tuyiwa akunyatsokunaka zvechokwadi. Asi ndichipindura fadha haiwa hatikutenderei kubatsira mwana because munogona kungopedza wese wakunaka munogona kupedza aiwa mukaka ndiwe mwana chimbomeresa competition mwana zviriko ende izvo zvinotoitika shuwa nababa vazhinji vanenge vakuita competition yana because baba vanenge vakononga amai attention yese vakungopa mwana iwavo sichati havachaonekwi yeti hazisirizvo handiti then ndichidzoka pamubvunzo wapadza wabvunza tine inonzi PMTCT zoinini yakati chinjwei yainzi prevention of mother to child transmission. Mai vedu ava vakakasira kuuya kuNC tikaona kuti vava positive takutovaisa pamishonga handiti vari pamishonga iyo vari pamishonga pavachazvaro zvekare mwana wavo anotestwa oiswa futi pamishonga but pamishonga patiri kumisa mwana uyu inenge iri prophylaxis handiti ozotestwa after 6 months. Pa6 months paya mwana akatoonekwa kuti ari okay ari negative ende vazhinji vacho kana tikakasira mai vari positive vanotokwanisa kuzvara mwana ari negative handitiko maita basa handiziva kuti kune vachine mumwe mbuto. Maita basa ndine rimwe bhuku randakamboverenga rechiti ukakamumwa nomwana unochita everyday wakamwanizivo wavanhasi unge wakasiyana saka kuchaya ndeyekuti tinochinjiza mukaka chii kana kuti mai pane zvanenge vagere kuchiza kaka maita zvenyu baba hai nangu ndakaenda kuchikoro fizi unonzida zvezvekuti mukaka unochinja nhasi mangwana hangu handina kupabata ipapo but togona kungofananidza netepu mvura yabuda nhasi mangwana inobuda yasiyana besides zvekuti kune kwagadzirwa yanhasi yamboti kune madhaka nekuti mubhodhum mazhinji ari kungoprodusa milki nemaglanzi ari kuprodusa ndiwo mamwe chete saka pakuzoti zvinochinja kuti wanhasi newamangwana ndinotishuwa hangu ipapo ndizive zvako ungatotibatsirewo kana muchiziva pa ukaumwana unochizha wakaadzwa vanhasika ukakaumwana vari vanokura ezijera egawa sati vachigavira vaanova achine 1 week vanozoma after ava ne6 months zvakatosiyana. aiwa hanzi kudzidza kuperi handisika ndozoti dai papa ina midwife aigona kutonyakuziva because ndo vanenge vakanyatsozvidzidza isusu kuti mara tende tingodzidza zvepasi-pasi dhipi dzinozopindwa nemamidwife anodzida namadha nabhebha but tinoda kutendai baba matotivhurawo nesuo zvandati tinatozivawo handiziva kuti pane vachinowo mubvunzo iyi kana pasisina tinokutenga ine kuteerera yodzosera nguva kune vandipa.